mafoni hausi kudaira mameseji ndingokanda hausi kureply please yacho mahwani pajezo kutoti apakatoipa musadaro maruwa mdara mafunga kuziitira kunokwe ndikaona ndoza kutoiti zvese zvatokwana toripo handiti yatoo studio yakufaya kozi uko kwedu uko kwakazoya umwe producer kubva pepepa itobatira vanhu ginzi yacho kuanga replace inini ndiani king ndilingirwemani hapana problem yenyu manje yafana imimeka ndekuti manje handingati muriridza paredio kuita mbiri chichichichichi handingamaridi mamwe andakabika bari maona maondirasandosaka masvika saka panapa manje ka mukaramba ndopamakutofanira kusvika tichitoramba tichienda zvimfana nedzungu akauya inzwa manje mawanikati ndisoarizve zvinhu izvi plus panenge chimoko kabuda panapa manje kanangana 2 minutes kakaipa kanobata ngoma andika kakaita sei kakaipa ndoda kuti manje imimi manje ka ive ndikane rimwe timu rakasara uko mukabese mukamuka kuuya kuno ive ndikachimoko ikako ndokulinkai panobuda rimwe zikolabo risina kumira kanonzi daboti hanzi tata tata mangoma saka ndoinenge ichitambika apa ziridhimu randinotobika zvinyu kuti rakamira sei toziya kama weeks unobata mdara waenda pamwe pacho go baseline those are good nautomboti manje apa upinde mufomu yekumbobata patitozwa kuti because hatitowastatipfeka masimbi titomboona kuti taita sei handiti mira ndichiwile zvibasa mudara I'm talking about you know we're rolling the music. You pick up Mr. DJ. Desire. Mabano di Farira, Mabano di Kaira, Mabano di Wana, Chibano di Takura, and the King fighting for Matako, Tapira, Gudarica, Uchiwa Gonera, Sakale for under Setam, Abba Febari Bata, Jipekunariti, in any Bopota. This time, Mango Managato Pipa, pull on it to Mr. DJ.